Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, saka ndichiuyawo pano. I hope kuti ndichange ndichizobatsiranawo nemhuri yeZimbabwe. Inini ndainge ndimbori n'anga, so pandakatanga kuita izvi zvekung'anga ndainge ndichitobatsirawo vanhu uye zvekare ndichitopawo vanhu mishonga, because kune mimwe mishonga yakanaka uye zvekare kune imwe mishonga yakashata, because inini ndakazogumisidzira ndarombera masimba ekuti ndinge ndichizobatsirana neumwe businessman mushure mekunge auya kwandiri. Saka businessman uyu akabva azondiudza kuti ainge aine chikwambo, but chikwambo ichi ainge akachipiwa nababa vake chaainge achishandisa pamabusinesses ake. Saka chikwambo ichi ainge akachigadza pamwana wake musikana. Mwana wacho ainge akanaka sei, ainge akanaka mwana iyeye, but kuti ange achiwana murume anomuroora ainge achishaya murume ainge achimuda, even though ainge akanaka. Saka chakazokonzeresa kuti baba vacho vange vachiuya kwandiri. Vainge vaine umwe murume uyo wavainge vachiwirirana naye, saka vainge vachida kuti mwana wavo ange achizoroorwa nemwana weshamwari yavo. Saka vainge vachida kuti chikwambo ichi tinge tichichibvisa ipapo pavainge vakachigadzika, then tobva tatsvaka kumwe kwekuti tinge tichichiisa. Saka chikwambo ichi takati toriwo mumatare chikabva chazouya chikabva chandiudza kuti icho chaikwanisa kutondidzipa ndirimo mumatare imomo chikatondiuraya, because ndainge ndisina simba rakaenzana nacho chikwambo ichocho. Saka ndakabva ndatoona kuti chikwambo ichi kana ndikada kuchizama kuchibvisa zuva iroro chaikwanisa kuzondiuraya. Zvandakabva ndazoita ndezvekuti ndakabva ndazomuudza murume uyu kuti ndainge ndichida kuti ange achizodzoka. Iye handina kumbomurakidzira kuti ndainge ndatopiwa a warning nechikwambo chake kuti ndinge ndichisiyana naye. Ndakabva ndazotaurawo neumwewo wandainge ndichiziva kuti basa rake rainge riri rekusimbisa n'anga. So ndokubva ndazosimbiswa paya ndikabva ndazopiwa zvekare mamwe masimba. Saka tikabva tazoenda kuZambia. Takati taenda kuZambia kune imwe village, takati tasvika kuvillage kuya ndokubva tazokwira mugomo, then ndokubva tazoenda mune rimwe bako. Saka mubako imo mune mweya yakasiyana siyana. Saka mweya iyi iyo inenge ichingotsvaka kuti inge ichikwanisa kudzoka kunyika yevapenyu, inenge ichitsvaka nzira dzekuti inge ichikwanisa kudzoka kunyika yevapenyu. Saka ndakabva ndazopinzwa mubako muya, then ndikabva ndazosarudza mweya iyo yandainge ndichida kuti inge ichizoshandidzana neni, yandakaona kuti iyi inoratidza kuti ndiyo ine masimba. Pandakabuda paya, handiri kukunyeperai, ndainge ndava kunzwa kuti ndainge ndisisiri inini, and I was ready. Ndokubva ndadzoka paya, ndokubva ndaparadza chikwambo chiya. So ndozvakaitika kwandiri. Ndainge ndava kuzivikanwa kuti ndainge ndiri munhu wekuti ndairapa zvirwere zvose kubata zvikwambo, uye zvekare munhu aitoti kana akaunzwa kwandiri vanhu vachitoti munhu uyu atova pedyo nekufa uyu, but munhu iyeye ndaisvika pakumuporesa. But at the end of the day ndakabva ndazoona kuti hakuna simba zvekare, simba rinokunda simba raMwari, hakuna simba rinokunda munamato. Uye zvekare ndakabva ndazotoona kuti hakuna chiedza chinovheneka kudarika chiedza chinovhenekerwa naMwari. Saka ndichiuya panapa, I want to share my story, uye zvekare ndikuda kuti ndinge ndichibatsiridzawo vanhu kuti vange vachikwanisa kuziva kuti kutori nemasainzi atoriko ekutoti unokwanisa kutoziva kutoti pane munhu ari kundiroya. Ende kazhinji zvazvinoita ndezvekuti munhu kana achikuroya, handiti munhu anotanga kukuroya muspirit, but anofanira kuti ange achizotora mhiko dzedziya dzaanenge aita mumweya, then mhiko idzodzo dzinofanira kuti dzinge dzichizoitwa zvekare panyama. Saka kune nzira dzekuti tinokwanisa kuziva kuti kune munhu ari kundiroya. Tingangoti number 1, unongotanga kungorwara zvekuti zvinenge zvisina kana tsarukano, uchingozvibvunza kuti ko indava ndava kungogara ndichirwara. It's either iwewe, mukadzi wako, vana vako, kana kuti any family member, yekuti iwewe kana family member iyoyo ikarwara, ndiwe unenge uchitarisirwa kuti unge uchibatsiridza family member iyoyo. Vachikurwarisa kudaro vanenge vachiitira kuti usazowana mukana wekuti unge uchiramba uchingoshandira mhuri yako, ungogara
uri munhu wekuti unenge uine mazistress, uye zvekare kana mukaona hama yarwara zviya zvekuti munhu anoendeswa kuzvipatara zvakasiyana-siyana, zvekare kana mukaona hama yanyanyisa kurwara zvekuti munoenda nehama yenyu kuzvipatara zvakasiyana-siyana, then at the end of the day kuchingobuda maresults akasiyana-siyana, vamwewo vachiti ari kurwara nechirwere chakati, ukuwo zvichinzi chirwere chakati, mamwe madoctors vachitoti havasi kutonzwisisa kuti munhu murwere uyu ari kumborwadzirwa nei. Unofanira kutoziva kutoti kunenge kutori nemunhu uyu anenge achitokutageta. Kune zvimwe zvinhu zvekuti kana ukazviona zviri pamba pako, this will be a clear sign yekuti kune umwe munhu uyo ari kukuroya. Unokwanisa kuona mamwe mabhonzo aunenge usinganzwisisi kuti ibhonzo rei, uye zvekare unokwanisa kutoona zvinhu zvinenge zvakaputirwa nemicheka mitsvuku, micheka mitema, very strange objects zvaunongokaruka watongoona pamba pako. Saka this will be a sign yekuti someone anenge achitozama kuti ange achikuroya. Kazhinji vamwe zvavanoita ndezvekuti vanoisa ringava riri coin, macoin aya ekudhara, kana kuri kunzi vanenge vachida kukuroya so that unge uchizotanga kuita urwere uchinzwa uye zvekare kana vanhu vachida kukuuraya neurwere hwemumakumbo vanongotora coin vobva vazoisa coin rariya pasi pedoormat zvekuti iwo haumbozvifungidziri. By the moment paunenge uchipinda mumba uchibuda uchiita sei, then ndokutoroyewa kwaunenge uchitoitwa ikoko. Saka munofanira kungogara muchingocherechedza kuti hakuna here zvimwe zvima-strange object around your house. Unofanira zvekare kuti uge uchiziva kuti hope idzo hope dzinotoda dudziro, because each and every time pazvinonzi tiri kurota tinenge takatokonektana mumweya. Saka zvose izvo zvinenge zvichiitika mumweya tinenge tichikwanisa kuratidzwa. Saka iwo kana ukaramba wava kungoona uchingorota same hope idzodzo over and over again, unofanira kuti unge uchiziva kuti there is something that is going on. Uye zvekare madzikirira, hama we, tisaita zvekutamba nemadzikirira. Kana uri munhu wekuti unongogara uchingobatwa nemadzikirira, ziva kutoti vavengi vako zveshuwa vanenge vatopinda mumba umo maunenge uvete vachizama kukuuraya, because panguva iyoyo zveshuwa panenge patori nemunhu anenge atorimo, mungava muri mubedroom kana kuti pai imomo maunenge wakarara, anenge akatokudzvinya. It is just that nguva yako yekufa inenge isati yakwana. Ko hamuzivi here kuti vazhinji vacho vanofa avo vaya vanenge vanzi uyo akaroyiwa ndokubva azofa, anotoita zvekutodzvinywa, zvaunotonzwa ipo paya paya wakatsikirirwa. Ndo zvinoitika kana kuri kunzi unenge uchifanira kuti unge uchifa. It is just that paunozourawa vanenge vakugona musi wacho iwoyo. Saka kana ukangogara waona kuti ndo zvinoitika kwauri, uri munhu wemadzikirira, gara uchingonamata, gara uri pamabvi, because this is a sign yekuti kune munhu ari kukuitira ma-spiritual attacks. Uye zvekare munofanira kuti munge muchicherechedza kana kuri kunzi munenge muine imbwa dzenyu dzamunenge muinadzo, kana kuti kitsi, especially kiti ndo mhuka yekuti iri very sensitive, ndokusaka zvekare ichishandiswa nevaroyi because iri supernatural and sensitive. Ndokusaka paya kana mukaona kitsi kana kuri kunzi dzinenge dzisiri kitsi dzevaroyi karuka dzava kungotanga kungochema usiku hwose, because idzo dzinenge dzichifila kuti no man, pane zvinhu zviri kuitika panapa, but dzinenge dzisingakwanise kuona kuti there is something that is going on. Dzinenge dzichingofila dzobva dzatanga kungochema usiku hwose. Then another thing zvekare chinokwanisa kukurakidza kuti kune munhu ari kukuroya. Sometimes kana ukangokaruka wava kutanga kuona kuti mari dzako you do not understand kuti chii chiri kuitika, zvekuti nhasi wapiwa mari yako yepay, mangwana mari iyaya yatopera, unofanira kutoti unge uchitoziva kutoti kune munhu ari kunditorera mari yangu, uye zvekare kune munhu anokwanisa achindiroya, because vanenge vaisa chituko pamusoro peupenyu hwako chiitira kuti usakwanisa kuumbawo chinhu chekuti chinoendeka. Saka vanenge vachiitira kuti ugare ungori munhu wekungoti unenge uchingorwarirwa uchingospenda mari mune zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvisitomborina basa. Iwo unenge waronga dzimwe nguva kuti ndoda kutenga motikari, then pobva patanga kuita mamwe maproblems. Kana kuti motikari yacho unoitenga, motikari iyoyo inongogara iri kumba kwamakanika ichingogadzirwa chete. Saka unofanira kuti unge uchiziva kuti kune umwe munhu ari kutukira chiraramo chako,
uye zvekare dzimwe nguva kune vamwe vanhu vaya handiti iko zvinozve vanhu vava kuti takadzidza tinobhilivha in science. Kune chimwe chirwere chiya chinonzi anxiety. Vamwewo ndo vanonzi vanoita mapanic attack. Chavasingazivi vanhu vaya ndechekuti paya paunenge uchinzi uri kuita anxiety, zvinenge zvichiitika mumweya ndezvekuti spirit yako inenge ichirwidzana nemamwe masimba muspiritual realm. Saka by the time iwo paunoti I'm having mapanic attack, mweya wako unenge uchitokurirwa. Zvaunenge uchida ndezvekuti iwewe unge uchinamatawo kuitira kuti unge uchipa mweya wako simba. However, isusuwo semaKristu tine nzirawo dzedu dzekuti tinokwanisa kudzishandisa so that we can defeat the devil. Munofanira kuti munge muchirangarirawo kuti ini ndiri munhu wekuti ndakashanda kwemakore nemakore ndichishandidzana nevanhu ava vane mwoyo yakashata, ende zveshuwa nenyuwo ndainge nditori nemwoyo wakashata. Vanhu vazhinji vaitoya mudare mangu vachitoti gogo ndikuda kuti nhingi wangu ange achifa, ndichitoti nyora zita rake pachipepa apa tinge tichimupfuudza. But at the end of the day ndakabva ndazoona kuti zvose zvandainge ndichiita zvainge zvisina maturo, ende ndichitoona kutoti kuzonofa kwangu ndainge ndichazotoenda kugehena. Saka ndauyawo pano kuti ndinge ndichizamawo kubatsirawo mhuri yeZimbabwe kuti kana mukaona sekunge pane zvinenge zvichiitika mukurarama kwenyu, like munenge muchiroyewa uye zvekare muchitumidzirwa zvikwambo maspiritual attacks, munofanira kuti munge muchinamata. Pray with faith, and again I repeat, pray with faith. Uye zvekare nguva dzose idzo pamunenge muchinamata, always do it and pray with faith. Ndinongokupai verse iyo inoti Matthew 17:12, believe that God hears your prayers and he will protect you. Pose pamunenge muchinamata munofanira kuti munge muchishandisa zita raIshe Jesu Kristu, nekuti hakuna zita uye zvekare hakuna zita rakafanana nezita seraJesu, nekuti the name of Jesus is very powerful. It can break any spell when you pray. Philippians 2:10. Uye zvekare pamunenge muchinamata, dzidzirai kuti pamunonamata muchikota maBible scriptures, use God words pose pamunenge muchinamata, muchishandisawo rimwe vhesi randinofarira iro rinonzi Psalms 91, uye zvekare read it out aloud. Kana paya paunenge wabatwa nemadzikirira, paunenge wozomuka paya, kotai maBible verses and believe kuti zveshuwa God promises will come true. Then kana kuri kunzi munenge madzidzira zvose izvi, nokudawo kuti munge muchizofamba muchinamata, and let's say munhu unenge wabva kubasa paya after receiving my spiritual attacks, kana kuti uchingosuspecta kuti there is something that is going on, vanhu ngavaite chijairira chekuti the first thing uchisvika pamba chimbomema payadhi pako, famba uchitarisa kuti hakuna here zvimwe zvinhu zvinenge zvakandwa payadhi pako nemuvengi, ende uchifamba kudaro ita uchinamata, tarira pose kuti hakunawo here apo panenge paine izvo zvinenge zvakandwa nemuvengi, maturusi emuvengi, muchivhuravhura mamats aya amunoisa padoo, muchiona kuti hapana here zvinenge zviripo pazasi pemat. Uye zvekare ndinokurudzira kuti paya pamunenge mava kuenda kunorara, zamai kuti munge muchizomuka imi sevabereki, mobva manobata madhoo muchingonamata, just a small prayer, mawindo uye zvekare mumaspare bedroom mevana venyu munongobata madhoo avo munamata, nekuti chose chinouya nepadhoo. Ende munofanira kuti munge muchinamata, anointing your doors and windows. Ende kana mapedza kudaro, zamai kuti munge muchijoinawo other prayer groups, nekuti kana takawanda tikanamatawo takawanda, there is strength in numbers. Kana uchifila as if iwewe wanyanyisa kuexperience maspiritual attacks, chikumbirawo vamwe vekuziva, then vobva vaita vachikunamatira. Uye zvekare zvakakosha kuti munge muchipota muchidana vanhu mudzimba dzenyu vange vachiuya kuzonamata, because Jesus Christ said that where there is 2 or 3 that are gathered in his name, he is there with them. Matthew 18:20. Uye zvekare ndinokurudzira kuti
munge muchinamatira vavengi venyu. Toti muvakidzani wako ndiye ari kukuroya uye zvekare ndiye ari kukuitira maspiritual attacks. I know kuti zvinenge zviri zvinhu zvokuti zvinorwadza kutanga kufunga kuti saka machallenges ose awo andiri kusangana nawo muupenyu, saka nhingi uya ndiye ari kundiroya. Ko ndakambomutadzireiko? Kazhinji avo vanoroyiwa vasina kana chavanenge vakambotadza. Saka iwewe haufaniri kuti unge uchivenga vacho ivavo vanokuroya, but unofanira kuti unge uchitova namatira. Matthew 5:44, pray for your neighbor even if you suspect kuti ndiye ari kukuroya. Unofanira kuti ungogara uchingonamata semanamatirwo awo andainge ndichiitwawo nevamwe vandisingazivi, vachingonamatawo vachikumbira Mwari kuti Mwari vange vachindivhurawo maziso angu ndinge ndichikwanisawo kuzotendeuka. Uye zvekare vanhu munofanira kuti munge muchirarama upenyu hwekuti it will be a life of holiness, nekuti chivi chakashata, chivi chinopa Satani simba. Unofanira kuti unge uchitendeuka kana uine zvivi izvo zvaunenge uchiita. Tendeuka, nekuti iro shoko raMwari rinoti resist the devil, and if you resist the devil you will flee from you, James 4:7. Uye zvekare ndinongoda kungotsinidzira ndichiti ini ndiri munhu wekuti ndakamboshanda naye Satani uyu, uye mabasa ake ndinomaziva. Simba ndainge ndiinaro, simba rekuti ndaitotongera munhu kuti uyu mangwana anozosvika uyu anenge atofa. But please ndikuda kuti ndige ndichikuudzai kuti hakuna simba sesimba rina Mwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Zvakangoma azvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichihava a discussion about this in the comment section. Zvakangoma azvo veduwe. Rekedzaitivha taenda panyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu, saka ndine rimwe dress iro randakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichisonesa. Dress iri ndinogara ndakariwaridza pasi pebed, but ndinozongoriwaridza pasi pebed pandinenge ndava kubuda ndichienda kunotengesa muviri wangu. Ndinotengesa muviri wanguwo kuma-avenues. Dress iri randakasonesa iro ndere blue uye zvekare rine gold kumusoro. Saka iro dress iri hanzi ndo rinondidanira macustomers. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukomanashi. Dress iri ndatova more than a year kubva zvandakarisonesa rikabva ranogadzirwa kun'anga dress iri, and ndinotoona kutoti riri kutondishandira mukomanashi. Won't even believe kuti nekudawo kwekutengesa muviri wangu ndakatokwanisawo kutotenga stendi yangu muno muHarare. Ndiri kutoshingirira kutoti by next year, I am hoping kuti by next year June ndikufanira kuti ndinge ndichinzi ndatengerawo amai vangu imba, then kustendi kwangu uko ndakatotanga kaproject kangu yekutovaka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo veduwe. Hanzi pandinenge ndobuda ndoenda kubasa ndinobva ndatora dress rangu riya ndobva ndariwaridza pasi pemubhedha, then pandinenge ndiri kubasa hanzi dress iro rinenge richishanda richindishandira. Ndokutopinza mari kwandinenge ndichitoita ndichitengesawo muviri wangu. Strange things indeed they do happen in this world.